Vhudzi rako kai unoda kuti rinhingirikini riswe mishonga iri ritomboita soft. Ndoda natural aidamuke dambuke. Aiwa panhaudze natural zvako ndizvozvo asi hei riri kuomarara. Plus rakagadzirwa ndoita maronda. Ya pamaronda ndizvozvo. Iye mwana wakamboita sei wenda kuti rekanga ari kukutambira ibhora uko. Uyu mwana uyu. Tango. Yakuno. Taurira munhu mazwe. Tasakuti Irega. Sewo wakadzungaira. Sumuka kuenda kwandira kutuma uko. Mazwe siri ngozi kutamba bhora nokupa chi. Unontenga niki dishwa chenu. Aba mungasa ndeje abare mundu bashobona munaba. Tofuata leza ukumira kuenda kupapa. Unofira mwana wangu iwe. Basa rekusandibhadhara ndodzichera kai. Yazochengeta mari vanhu kubva kudande kwese kuyazochengeta vanhu mahara ine. Handitwe iwe. Unanda kuitirwa zvese chero kundipondedzera nebhusu chedu zvese. Unoshusha zvisina basa. Ndatomboda kutombobvisa ichi munhu mukadzi mukuru anofanira kunge akadzikama ka plus matarisiro wanga uchita mufundisa zvichiri zvechechi izvozvo. Iye baba vaye vakadanwa wanzwa here pavazonatsoita godhi papaipai. Asi aimufundisi uyo akapfeka reclever mukadzi mukuru tatoshaya kana pekutarisa ndo zviri kwamazuva ano ina tatobvisa ichikasatodresa semudiki mamadhaka. Aiwa kana vari murume anoenda asikana nezvavanoita vakadzi ndo pamune problem munenge muchikofunga kuti murume anoenda ko imiwo hamuendi. Right, but vasikana vane problem ndosaka mama vachipfeka zvavanopfeka. Mene imikumbo. Tombada kutora ika nhasi sesande so. Ndichauya next Sunday. Alright. Ko kuzoti kuneta zvako. Ndinosunoti ndikasvika tombozora mumba mako kubvisawo. But unozosongembwa nemusikana wayo. Uzosongoita iyo. Ndaona kawa kuna praise ndikati mwana wapinda kunyasha chaiwo kunyasha. Nemusikana yasi serious. China. Dzese dzakajenga izvi. Ari kupikwe baba. Ndakafika nepaka wako kubvunga unoziva. Zvakaoma zvishu. Uneshua spirit. Uneshua.
usone zvakaita mba wakagara ndafamba kubva kwesoko mamopo akuita kuyerera mvura and wakagara apa utonako TV wakatotandavara serinyemba ungabva wamudaro here ungabva wamhanyisa imbomira zvakadzi musoro wangu nditirwadzisa nachingondizororera uchiseka sezvangochitezvi ngobva wapora mama wangu uchitopora spiweka unozotsvaga and ina handizive kuti sei unongonongondibvisa pana mwari nguva dzese ndendiri pana mwari zvakanaka-naka kwese kuna ndichifara kungosvika kunenge cheta ndatochinja watondichinjisa mutu nenangu kutora chokwadika aipasina zvekubasa ndaigara ndega uchida unogona kuzowacha vana kuine vana vako foni yangu hamenti yabviswa nani pachacha spiwe uya kunondipawo foni yangu apo mama chinga ndatiswari wani ndikutaura nauye foni chaja yangu yakarembera ndasiya ndaisa foni pachaja soni hapasina foni yaenda kupi iyo foni yako nokuita kura ndatosiya foni iri pachaja panguva yamagesi paita kubuneka targa ndise foni pachaja hapana pandotoshandikutoisa foni ndaiona shuwa mama foni yenyanga iripo zvichokwadi ndaiona afoni haimere makumbo spi foni haimere makumbo mama enda namubata foni yenyu mamunozati andimubata foni yenyu wani saka enda kupi ndiongori panapa hapana mumwe munhu ari pana ndiani mwari pana nyaya dzenyu dzevakadzi dzinonetsesisa hatingapindire kana musingadzigoni nyaya dzevakadzinyararai kana yemunamwari ewo itanyarara mamumboti yenyu hasha but nanombobata foni yenyu kutaura chokwadi saka ndinoita hasha zvekutongopenga ndoda foni yangu nanombobata foni yacho nanombobata foni yacho amenombomekana kari kamukomana kayozitenga dhichiwa cheni watoudza vakomana panapa aiwa akazi kamukomana kangu ini mama kakayozotenga dhichiwa chenu ngaiti angonomutora kamukomana wacho kuchatumunyesekana chii kana ari indakataura kuti kana vanhu vachivachitenga panapa iwewe ndiwe vatambidze padhoapa kutoti vapinde muno kamukomana kacho kapinda muno kapinda nachikoro papanze ndakakati maoko angu enda unotora indakataura kuti handidi zvevanhu vanopinda munomo vatengesere padhoapa inonomudedza kurumidza zvako ukasauya nefoni iyo uri kuenda kumapurisa unochaitira sikana unoshayire vasikana vebasa unosashayira vasikana vebasa musoro wangu kutotema chitombonyarara ngatinde pawhatsapp zveduka handi menyu mafoni munorasa kamafoni ari kuuya kana mukomana yatora foni yangu nhasi kumapurisa chaiko inini zvekuti handitsike mba memunhu handiende kumaraini ndozvigarira pano kana ndisiri pano ndiri kubasa ndiri kuchechi handidi zvekutaura titakamiri datakandresingisa pasi tidokisa tinda kupa unotora mufushi watise uchapedza nguva yekundiruka ndakupedza uri kutondonoka izvo ndaivangonotora mufushi wacho taisava ndakupedza waenda mwanangu mai manje ndinge watoenda urumidza mwana ari kudiwa kumba kwaaba foni mwana kumba foni neyatongo ndozotaura namama wacho ivava hanzi mawaenda kuwaba foni iri kuti foni yacho handi ini zvokuda kujairiwa ndo zvandisingadi mwanangu anobebi akatanga kubati ameno mama ivavo handisingadaro zvokutamba neniinifoni wadi kuramba kutumwa macho ameno imena kutaura vanozvichakuita seurondijei kushedza muri kupisa urombozvinzwa wauya kweuri kubasiya mumashure seiko pindai zvenyu mama ndakatowapinde kuti aiwa kuramba wakamireka kadi yenyu mama ndimi makunetswa kamasikatana sokaoma kwanzi mukomana uya hanzi atora foni naspiwe mwana uyu kamwanangu habe saka zvokuti tingatongoti atora foni kana dai aisa paifoni yacho habe chandinoziva kuti anonetsera nacho ibhora kutamba bhora zvikweshe maispiwe mama todi ava kuti habe iwe uri kuti ndiyatora newewe unatwo nezviona foni manje everyday inenge dziri nyaya dzefoni tingogarisa makosi efoni panapa mba mako chamuchamo haugoni uchengedza kana foni yako iwe chirudziko chauri kunditirai aida kurirakisa makomasina kugara zvakanaka kurilakisa waba foni aiyo nyaya dzekuti dzekuti munhu zvine basa ndo zvinoendera nefoni here izvo iye munonyatsomutrasta here musikana wenyu sikonichidededzera nedzinabasa kana taurei nyaya yenyu paipai kuti mungati mwana yakabe foni saizi anoidi ifoni mwana uyu
ana iye wacho ameno zvaanga achingotizva ene zva uri kuona nezva kuti gaisa makoti manje itei order mumba menyu musikana wenyu munomutrasta zvakaidii izvo ati ane 2 years naye chaizvo 2 years azvira kuti haubeka inchandikungoda ifoni kana zvanetsa tongoenda kumapurisa taura hako kumapurisa ndo chaiwo ini kumapurisa ndatogorapa ndachahandei kudhara handei kumapurisa handei kumapurisa wezvakungotwa mbavha ina nditongoda handei kumapurisa kwacho zvinonetsa zvizvo munoziva handei kumapurisa handei kumapurisa nyaya dzacho mapurisa ndo vakadzidzira kuti vanatsoona kuti munhu haabadeu handei kumapurisa handei kana kuida kuenda handei kumapurisa zvati mwana wangu habe handei kumapurisa handifoni yacho yakabaga here ende siya iri on ameno kanezvinonetsei ndokona kuifonera fonai mwanangu fonai wozvinganesi mama ndiri kumbura mabvisa washeni tikumboita zvefoni washeni watasvika muno mwakarara kubvisa washeni chiko kubvisa washeni chiko ngoyese ngadi kubvisa washeni yacho kana basa iri kuringa saka iri kuringa wapakambere foni yoyi iri kuringa paura iri nyara vaintaneti aona ndinyara ndakamaneza manopedzera kumwedzi mutatadza kufika kushongwa chiko somuzi koiri ndiyo chiko vamanedzera pano foni iri kuringa mbamenya asima muchiri kuyeduweni mwana handisangenda unoti foni iri kupiko naini chongwa adhose foni aumana ndakagara naye 2 years ndakazodini imbuka dzevanhu iri muri mkana kana ndiwewo ngerauiko ibeke kana nebasa dzorwa vei nditoko chikwe uroita kodzoka kuno ndatidzoka kuno uya kuno ndotinyadzisirei ezvino zvimai havanopa pachitichi ndini ndinato bedzi papa pangu ndo panachonzi ndini ndiri bedzi vana mukutodaro umbrella ndakafonda isiya mukombi vakomanaka iri jaketi vakomanaka mabhuku amena tanda kuchikoro here kana tanoita nezve mameidhi ako anechitoro iwo gonotsvaga mameidhi spiweka dzoka aspiwa wazondigurachoka ndingakamutadziri anowaniswa kuporisi ndisekere zvinhu zvakadai muno kutogara nepamba ndinechinde vanhu izvi ndiri kuchengeta mbavha panapa ndochicha mune chindiitira icho kana ndochii uruchemei baba uruchemei charukuchemei baba chii namo ndodzinokisira matekanispiwe naiwe polisi ndoba zvinonoperera ndikushaya zvinhu zvangu ini ndikushaya zvinhu zvangu everyday ndikushaya zvinhu zvangu vanhu vese vanonoti chii every bag rese rakazara kana ndiwo unoti kudi basa rapera hano polisi basa rapera mama iwe ndokurova utomusiya muno audi kusekerwa handi zvinaveke chikusukiswa nevanhu nditora bhuku chiko achatitorera zvimwe zvinhu itapata bude urumboita nezveu ndikudzitora bhuu dzacho dziri pai ndikudzitora baba bhuu dzacho dzimbori paipo zvemameidzi ako nonotsvaga ndozvishaya ndobata zvishaya buda ndinenge ndadzisiya panze papapanere baba panze papi ibaba zvibhundu zvako zviri panapa kana nonongoti mutuma vako hausikuona zvabhundu stress yei chinga ndikufamba ndikumura bhutsu yangu tora chibhutsu chako chenewe mutora wani zimunhu inokarwana kupi kwezi munhu ngamaiti wani munera mutupo umwe chete mutupo umwe chete nani neiro rini pamaizi bhudhibhudhi mamusingadaire famba shama tikuswera tipedza nguva tiri panapa ndiri chiheraini ini nditori mhofu zvaunoona zungura muri kuti sada kuti chikidzira nezvimathreads vako taitova zviitirwa wezvi iwe uri kuona munhu wako zvaurondizvosumuka
Iwe, subuka, pamba kuturi chibhenzi chako. Baba munoziva sekuru vangu. Kusekuru wako ndichiko, ndisekuru wako. Baba tinosvitsera kumapenda nematanga. Famba. Pamezi chimusiyaikani. Amusikundiziva. Arikufamba rakamira. Amusikundiziva pambapa. Apagarike pambapa. Tinonamata. Amusikundiziva. Majaira kazvemushonga. Vanhu vekuzvi. Ona mundipucha zvezi mukuburitsa kapurukwa Kapurukwa kapi? ini. Pamutori mberi. Zindandiri. Famba. Baba yakakwanirikani chimusiyai. Ayo kana ndione nezindandiro ndora kuti kapurukwa. Kana ndione. Ndara mazona pana here pane mbanje speed yaro mzwe pana unofamba iwe pana ambotraya ndakati aindire cross country ndibva pana aimanya Ayo baba pana kwaisvika kwa. aitozoti jeri kafanhaya saka iwe panga pakaipa Apa pakaipa. zvimutodana chinovava kavaya ndovane energy dzacho iso haya hatina nguva yacho kuti achita izvozvo so achimhanyisa vanhu kudaro kana atonitiza 100 meters zvavhara Ambori kuwe chinova. dziya nongozo achidzingirira makodonge dzinotambira mari akawanda dziri mustreet dziri kumhanyisa vanhu menoti ndondibhowa dzimvesi dzedzi Aish. tonga nditambira mahyusa panapa Ofisa ndauya navo vanhu vacho. Ndauya navo ofisa. Vanhu havada kundisikurutanaiza ava. Vari kundisikurutanaiza vanhu ivava. Uyu murume yakundirepa. yakuita sei Kuti vakachibharo vakunditi hanzi ndisataure. Mandavadzandirazomakara ofisa vatanga kunditi hanzi ndiri kupa mari. baba muri kurepa Nebe pamezi. ndinosvira basa rekurepa imimi nenyaya dzegender based violence dzatiri kutaura idzerepa zveni Anotora chidya yaro. Uzoya ofisa. Ofisa. Mabestobaya. Mataura mabestobairedza. Mataura. Vakatombatara vakati vakazopinda. Asi ndinopinda shinyazi. Nebe pamezi. bvisa bhutsu muta basa rekurepa panapa imimi Officer. hauna mukadzi wako here ude kutona basa rekurepa handita kuzvinzwa shatup impedzenyei Mukadzi wacho akaitondinzwira udzidzi. iva kumashura But atiri kumba. Asanga kuti hanzi vanongosara vachicheketwa nani. Vavakuti ndisikurutongaisa. chigare pasi chinyarire kuchema mai chinyarire kuchema chigare pasi shoti munyore ripoti Ane vitaura nyaya. munonzani wemi lekubatwa chibharo Aiwa officer musati ndakaripa kaini. Tati wewe kurepa. Nyaya kuti ndakaripa. Musikana ari kunyepa weofisi. Chona. Uyu ari kunyepa chaiko. Uyu ndiye munhu anonzi anonyepa. Tarisa izvezvi mubhegi make mune umbrella yangu, mune mabhuku evana, mune mazhaketi emurongo ari mubhegi make. Uri kunyepa maniwe. unotaura kandakubvunzai Ana uninyepera zvokuti kuba inini. Iyi ofisa iyi imba dzangu imbatya dzangu chakachita idzo. Imbatya dzangu mune chinhu ofisa mune chinhu iro. kozvamusina chinhu mai vakasvika kudai hamusi kutonyara kuti akuzoripotera maid kuti aba zvinhu zvake izvi Ofisa murumenyari kurepa imuda kusapota Nasi tikataure ofisa. Kana kuti pachana vati pachana hanzi kumisa kwako kudanda saka one lega muri kuvioleta labor laws 2 muri kuvioleta marights emunhu muchisiye murumenya chirepa intokunyudzayo kana imimi futa maimi Ifena handina kana zvandiri kutomboziva. saka muri kuprotectera Handina kuti zvinhu zvabuda sei, but hamuna chinhu chirungu yanga mukatonobvunza amai vatondewa togara. aiwa tatonyora report Officer. Pana shut up tatovhura report repista taure muno ofisa ndokumbira kutaura kuti taure tinzu ivava
vamenge vachitondisapota vakazonzi nemurume wanzambe ndokwa vakaenda kune vamwe ambuya vakaenda kunorapiwa vakanzi inini vada kuti murume wavo akadanana neni ndoita mwana vazomuchekeresa kuti vaite bhizinesi unoroya kutaura chokwadi unoroya masani machena iwewe varikutaura chokwadi kuti tinoroya Zindonyaya dzatoda. zvinoroya zvivamurimi vakazitaya chitaura wakadzikama Ya chitaura nyenyi wadzikama ndaunyora doketi. chitaura nyenyi Officer mukunyeperwa kana mukunyeperwa nini? shut up stop Ndinotaura kukoti wewe wanzo. Pana pa Nyarara. anditaure ndiri ndawe. nyora lero wana chuo andikone kunyora saka tonyora statement yacho sei vabereki vangu vakavana alright chitaura ndichikunyorera chitaura amai vako vakafewa vabereki vako vakafewa fiwe vaigara neni kuti seketa watetere chera chitaura nyaya yako chichakaitika ofisa mwana ari kunyepa uyu izvozvo zvinononzwika kukoti whether ari kunyepa or not auya kuzokuripota imini ndomuitiro ayo atanga kupinda muno makaripota nyaya yake ndeuyu evidence yenyu yekuti akakubira iri kupi Maofficer munonesa mune evidence yenyu yekuti akakubira iri kupi iyo ndine mukadzi wangu ari kumba akanaka shamwari wanzo sandiudze sandiudze papa taura tinzwa number 1 ritual ritual chitunde number 2 scrutinize ndokuda seku kundidzikinyedza kundi officer muri kumuona musikana apa. Hapana chari kuziva. taura chishonda usataura chirungu chisipa ndikusiwa zvandinoda kutaura chete kuita seku kundidzvanyirira kubata tubhurukwa twangu kudidi saka ndo rep kayoyo Hayi mdara rep ndara muipava ikani. not paying labor laws yo contravening labor laws contravene Officer uyu mna kunyepo. iyo ndaticheko Officer mukundori. manje munhu kusera akuti poa manje Hayi usakubata. idzodzo ndonharo dzavo ndonharo dzako uya neproblem maini murume wenye neproblem akarepa zveshuwa akuzonyura manje akarepa zveshuwa murume wenyu eno mama for defamation of character ibomirai ofisa ndikafonera kufonerani nacho ndiloya kana wasiri loya budai panze munofonera panze makusotira noise muno saka imimika sister chiendei kumba namaimi tochitanga kuinvestigata nyaya inanzi vakandiri kuenda naye ofisa handigare nenyoka mba murume wenyu atozungwa imukatonomudzinga makunoita imwe mhosva aiwa handisi kuenda ofisa kusanetsika ndinekukuenda vanogona nenyoka dzavo munekokwenda imuchende kwamunoenda madetails ainti tatora kapanapa asi manyora kuti jonathan murume wavo ndi jonathan zvese bo zvese bo ini takuzongokufondera ichikuudzai kuti investigation yedu yapapi tokuudzai kuti iri kuenda kukoti iri kuita sei because itori nyaya hombe iyoyi right office chienda yamai murume wenyu atovharira mukatoramba makagarayo patakutovharira nemi futi tinokufondera ichikuudzai ndakuzokuvharirai vanedzawo yo endeyo endeimba kwenyu bozi maatozvinyanya nyayadzi taitatori dzine musoro ndotombodyawo mari babaaatambura nhamo yacho tongozonzikandira kuna chinovava ndemukara nyaya dzakadaizvedzi otherwise madhiri acho tombopinzira vangu mukadzi wangu mabeautiful wife tombosidzeipi zvekugara kuti kunokwa sina mari ukuchemeiko iwe nini nditondagara nditone stress dzangu kare vanouya dedi ndizvazvito vaenda kubasa anditi iwo uyei tinamate chete hakuna chinhu chinokunda munamato kunge tinamate vana wano jehovha wamasimba ose kunyange ari kuti rokuimboko mwari hamba tiri kutaura simba renyu mutsvene makatendeka tiri kutaura kubata kwenyu jehovha wamasimba ose mutsvene munoshamisa rikavavasendere mahaya rikemendere vosaka mahaya rikavavavasendere vosha
Ndaseka ndiri bofu mambo handioni Ndaneta kuzengereka handioni Ndakarumwa nemako handioni Ndiye mutei mambo handigoni Mufungwara vatsere wende Mumoyo mere mere Tenesai moyo uchenese ngwere were Sha, your music is work. Work chijojo. Kuti wakabva kumushasha. Abo. Kuti musiti unofanira kucherera masong emusiti anenge hip hop. Arondaba bora. Kontinenya hanzi musikana yangu kunyembera kuti wakabafona hanzi anasoso. Nemage. Hanzi ndekatozoke paweka. Nyaya dzako izvo zvakaita wambonyembera kuti karibhe yakaputika ndinonga mazitye. Aye wanti kubelieve. Akutoyeba vanhu vanotogara pamba pedu sha. Ini ndozalikanzwawo ini. Ayewa pichero dai angari yakareba mukomana dai asina usungwa iyeye iri mukomana abudidzwa. Sha, murume ndaitwa abuse musikana. Sapulisa information yausinopiwa sha. Ini ndinongozva kuti wani wavari kujeri umwe wani wavari kumwe. Abo, ngoladzo. Hani ndinotamba bhora sha. Zvatonaka ndakuona imuripo mufundisi. Maivenya penya. Munoswera sei? Muri right here mavenya penya. Tiri right but Kwari siko benyasi. hakuna kumira zvakanaka kumba. Kuchi unetsa kuti. Nesu takabva kuchechi zvakanaka paipai. Kwakusvika kumba. Musikana anga aba foni. Takuenda nemusikana kumapurisa. Musikana akusvika akabatwa chibharo navapenya. Saka muri kuti vabenya penya makatovharirwa. Aiwa chirege kuchema kakumba zvinomukachema zvingaitere nai. Chirege kuchema. Zvino mukachema muchidaro sovhiya. Imimi chamunofana kuita kutoti tiendei kunonzi kumapurisa kwacho tinoona kuti tingavapurisa sei. Kuzi munoziva kuti the Lord is our shepherd. Ndiye anoita kuti titese anotichengeta pane zvese anotirwira pahondo dzedu dzese. Mimi maikona kuramba muchichema zvamukuita izvi. Musacheme. Munhu wamwari hachemi. Muri kuzonzwa muri maipenya. Jesu munoshamisa munoite mnana nezviratidzo makanaka Jesu munoshamisa. Pamusoro mama. Eyo tada kuenda chechi. Wadaenda chechi? Kuva dzinedzi? Unoenda nani? Tikufira tinotora blessing mwaka mama. But tetimavaudza here kuti maudaenda chechi? Ndivamuzviziva. Kuva dzinedzi? Nemapfekero amakaita here? Iwe Lisa wana mapfekero wakaita? Dresi rwakaruwana kupfeka black rwakaita? Dresi ndakatengerwa namai guru matokangano here? Ndo zvinhu zvandisingadi izvozvo. Time yacho plus mapfekero enyu. Kuchechi chako kwamukwenda? Mauda unoita medhoni wako? Chino chimanya imuendi mukano wenyu muzvichengetedze ikoko handikunesana nemi. Aiwa iwe sara hakuna kunoenda nokurova ndakutoti neiwe chomi chinyarara mwana kuchinyarara ore chinyarara Shana kuti mawanisa unongozama musi zvaari shami yatongodiweka ndikandobvisa juzi pava kukupisa nditogadzirira kutofara nispiye dauna jondaina mama ndazozwa inonzi .com manje rifuti hanzi musikana wayawe kundipomera mhosva yekubafoni oishe basa ichi chamakatema nepiriji hanzi pakaenda ujeri hanzi akanzi akatora foni achida kutofonera mapurisa yekuti hanzi anga arepwa. izvo chakadzunga ire aba iwe ndinozozvuzwa izvezvi na12 makasimba here mama? yesikani aiwa tiri right sikana siwe simuka iwe alright gare nyasikana sasviba kani aiwa tiripo makadiwo gara aiwa hatisonyanya kugara zvedu tatazotora blessing makuenda kuall night kuzvomusina majusi tiripo right
Kana chero chinokuwadza hai. Aiwa. Newe B. B. Gogo. Mama wako wauya. B, oh my gosh, you look amazing. Yes, my God. Hey, Kutene Rogo. What's up with your hair? Ndinakuruka na gogo. Ndokuri kwaudzoka mwana muzukuru navaseti. Don't worry, girl. You look amazing. Wow. Alright. Hey. Okay, get to bend the mama. Okay, love you too, girls. Okay, girls, ufambe bo. Kufika hero pasikana. Tiri munini wangu takabereka. Aiwa, zvakaoma chete kuti tsitsiro yekumashure iwo ndeyekumberi. But zvakaoma chokwadi. Bereka. Ida munamatesi. Johannes be down, deep down. Ndona yafambisa yasikana timanye kuchechi. Chechi kupi? Atisikundo chechi fungo tikedzesera chechi so. Yazotarisa. Like seriously. Tikundo chechera. Kana mna kuti azotitora manje pa. No, ina ndisikuende koko. Ini ndikuendo chechi gogo. Ngoka ndibata. Usapuse Usara ayona ndisikuenda. Ukasara. Aukanda muzika waina ndisikuenda. Enjoy yasikana. Ewa enjoy. Unomusara zvose basara yese baba. Saka bye bye. Usazokasizosvika kumba kwazika uzotitukisa na gogo andikona. Sikatitaura noichi pafoni andikona. Boga changes. Bye bye. Virgin Mary, my type of woman. God-fearing wife, yeah, my type of woman. Maria, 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 Maria. Papa God, show me Maria, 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 Maria. Tenga pizza, tenga mapuche, show me what you got. Kapipane mayisala. Wana sharino da rinengera to chachura nyamambo. Money, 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 money. Everybody looking for money. What's up, y'all? What's up? How are you? Girlfriend, what's up? Hakuna chino uyecheka Ungumana inombodona kudenga Pachuka ita aito unosafa weka Kanga business unokuma wakutenga tenga Waita pekiswa unoda wakutenga tenga Kumba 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 Simbuli question $1 million man Top man Musore mombe muriwo Kana masundo Musore mombe muriwo Kana masundo She got to go to meeting Chirene chirene mskewan Chirene mskewan Chimbiri mukadzi Zvasiyana nehanzvadzi Usazoshika level rekungoti mukadzi mukadzi Wakamuwana kupi ndakamuwana kudhanzi Zvese vanotora havana choice Musore mombe muriwo kana masundo Musore mombe muriwo kana masundo She got to go to meeting Chirene mskewan She got to fresh meeting Chirene mskewan Linet, shika. Yes, boss. Uyane zvini Tony timbo. Okay. Ita fast kapa kona ngoita zvokupusa pusa. Koma glass. Kana ndakuita zvanga zvini fast. Ini guys nakwenda. Stand up. Ndanocheka tika pakajeka ngobuda chete. Okay. Siyanisa. Ane class yako iri pana peyo. No, let's have some thoughts, guys. Okay. Can you sit? Okay, it's fine. No. Thoughts.
Hey, why are you sitting here? I told you that we are together, but no more way go. I don't want this nonsense. Go away. What a problem? You are now misbehaving. What a problem? They start to misbehave now. They are playing with fire. I don't want this, man. This is a bullshit, man. This is bullshit, man. This is bullshit. Bad man, me no care. You listen, see? Me no care. If I look at you, babe, I see you smiling, and I start to feel something moving inside me. You see? You looking there. Say my name. Say my name. Say Kalito. Kalito. Say Kalito. Kalito. You are loyal, babe. That's why I love you. Drink some. Take some Hennessy. Take some. Yes, I am. Swagonge Pokelo, Mukokonge Amara, Iblesonge Olinda, Ibebi de Muketama, Kuseri Kwemurai ni Mam, Tika Jumana ne X young, I can show to a cheto for side pump. Only everything, I'm loving your body, the face, see the prettiness that we the dope. Don't know beat yourself, don't feel the ball, and then boxy ain't need that I know. Agabata, Agasunga Chivanda, Kuchuka Sevana, Iminaye. Madzungurudza kudhara nchinoda kuchena muzukuru ngomhanyira kutakura sandi kuchera mvura onewe blessing murume uye kauzi wokuya kuzoti tongwa akabafuni mukadzi musikana webasa akatumwa uyu kwanga arepewa kana ningina nemurume uyu kuita mahumba zvainzi abafoni azoba foni yazotsvakirwa tongo iyeyi musikana anga atotora kuti afunde nemapurisa zvenyu gogo mune musati mazviziva musikana webasa akatoba foni achitoda kuima musikana webasa akatodzoka hanzi ariko murume uye ndiye akavhaririwa nekurepa asinasi kuzvibhilivha varume mudzimba umo anoda vasikana vemabasa ndakazvitaureni ndikati yangu midzimu inorwa ini ndakazviona ini pandakasvika kumba kuye murume uye matasiro aiita mwana ka ndakazviona shoti kunodzinga makudoka unoya nehohwa nekuti mwana uye anga ari munhamo uya anga ari munhamo zibaba aya ndakaona matarisiro chete ziso rakandiudza zvese kuti mwana anogara zvakanaka aiwaanyemi ariraiti ungaseke zvako mwana womwana ungasi ariraiti musikana uya kamatokusaidwa aiwa anga atogarira tsono uya haziwo maipopotera uya uzotora tongo kumboko matochinja ndozvandiri kutaura kuti kudzinga makudo unobva utoti aizvi wowa wototema watonozvitsa muriwo kusavi kumba pamakutozita echimetroka tisu tinoburisa mashoko ziso remunhu mukuru rinoona kufura rako iwe mwana ungaseke zvako ndimi manje uchazoona kumbereka kuti zvinoguma sei Office. Nadi umbea. Mreze. Nice. Mreze. Mbane wewe wakatozovharirwa mba. Ngandikanda mukati nda. Avana ndo pane problem yenyu afana. Hamugone kutaura nesu. Mwe muchite justice bidasi. Tisu justice afana. Kupusa kwenyu ndoso arikuseri ndeni. Ndiyo rikuseri. Ndinozvizikisa but ndaraona yega dhiri ripo mudara. Ndara tokunoita dhiri because mudara munoma musikuvaredza musikuzoona ndazvizo. Unakidza. Unakidza munhu. Inzwa yega dhiri ripo. Nachiti zvenapa munogona kusvakara padini pangu handiti. Mukati ndikaona access ndisangane mukadzi wako. Handiti. Munga pasvika padini pangu. Mukamuudza munosvika kuti zvero anopiwa mari namukoma itsu. Okati munga matsvaga kana chipoison munyudza kana musikana. Mari yako yakawanda sei because dhiri rako iri mbana. Murikuona apa ndakandira heavy hitting dhiri rako iri. Mari chini mudara. Dhiri rako iri ndikero. Zvandikuudza.
ratoitwa fast ya mdzara because amunomufuta musikuiteka munakazosvika kukoti ka hapasina dhira kapa evidence kukoti zvavhara noanyura mpa saka mdzara mamuchiti ndodika bude pada mari because nandichitokwanisa kuita ndege because court date kusera mangwana ndikuzvinzwisisa saka dhiri ratoitwa mangwana ratonzi ndisote dhiri nhasi saka pauta mari zhinji because rawanda vanhu inzwai dhiri ripo mudhara ndandina about 2 million iri padhini nawo izvezvi iri padhini uona mari iri pane kushopu andakatengesa nebenzi mota yangu yatakatengesa tanda kutanga kambani handiti nemukadzi wangu padhini but muri kuona manje dhiri kuitika ndeyekuti pane rimwe miliyoni racho randisati ndabudiswa rina mukoma idzo but vaitondifonera pandakazouya kuno kubaika aiwa zvamukoma idzo handadhiri nazvo vaitondirangoziva kuti mari iripo here kuti saka mukadzi wangu munongomudza kuti anonopiwa rimwe miliyoni racho namukoma idzo uya hazvinezi ndinomufonera oita dhiri racho indongonocollecta noita zvandiri kuita kuti ubude saka yachindipa nhamba yemukadzi wako nditaure naye but mbana dhiri kazokozondiruma aiwa kana mudhara chirungu dhiri chirungu mudhara pedzera rakai 077 88 99 426 apo ndomupinzira mukadzi wako ndozomudza kuti munongomudza kuti boy here dhiri kana kuti dai zvinzi mune mari fonda kunongomudza ndotara nayo satya but mfana nyaya yako iyi usambofe kune mumwe officer because detective chinova vakangoiziva nyaya ika zvadhako tese tinonyura ende vanhu vanoda kushandisa vachoka kuti vabudisire dhiri iri vakutoinvestigatewa nachinovava chinovatoveinvestigata havatori makudo nakalito havatori makudo manje saka ivo mekashota hauna mwe munhu achabuburira dhiri adhiri rangu newe but iwo satye ndinosota masini ndinosota satye saka chinovava no chinovava zvinofanira wese hausatye umwana manhu nyaya dzekurora vakadzi vasinaonakedzi makunorepa mahausi maya mdzara ona zvinhu mbanda kana mdzara pane kuziya ona mahausi timbira mwana sadza iwe mutyire kwamunoita iwoyo timbira mwana sadza kurumidzai vana vangu tigonorara nditi matembe everyday here ndozvatinazvo saka munotiita sei dhedha havapo handiti ndozvatinazvo mwanangu toita sei ndozvatinazvo mwanangu totongoshingirira handitika chikurumidzai tiende tinorara handiti come in pindai tipindeyo titambire mfundisi oye tabatara takaremerwa titambire imaya makaremera tava takaremerwa kana pasisina baba kudaika tosisi totomiramira kakuti zvifambe chokwadi mamboswera sei aiwa taswera maswera sei yesi iwe ndiwani zve unopa yesi zve iwe ndiwani Mavis. Wazviya uyu ndiye first born iwe ndiye mukuru ine achiterwa nawoyo alright saka otherwise muri sei zvenyu pano aiwa stiri right kugezai kamaoko tidye zvino zvarangana kupera isu toda musadza chairo ngozi iri tingadya iri hapana titatodena nzara ngoti kasi mukatonyatsotibikirowo rangu rakanyatsonhingira ndingafari chaizvo alright kaitigodika kuvari seiko baba vakazoita seiko varingoriko kumapurisako vachangovharirwa nanasi tomboendesa chikafu masikati but zvakaoma saka vari kumirira court date hanzi iriko rini court date vangu vachinzi hanzi pakangopera kaholiday kakara alright sitatoti tinhingireka tikuigirei hub because taona kuti kana pasina baba vemushaka zvinhu hazvifambi zvakanaka saka isusu sapasta kudai ndatirega ndita se nditomiramira ndite baba vemusha
Hai baba matogona because inini kana kubasa kwacho handisi kuenda kunotengesa. Alright. Atongogara nekuti hapasina munhu akusara nevana. Aiwa imi mungazvinetse nei ndiripo. Kana mashaya chamashaya kwamufundisi munokwanisa kuya. Kana mukashaya muriwo kwamufundisi munokwanisa kuya. Mukashaya chekubiza boza vana vangafe nenzara kaisitiripo. Hai chokwadi. Isu samufundisi ndo basa redu rekuti asi rekubatsira ngirikini vana vanenge vapinzwa vari madambudziko akadai. Chokwadi sei papa zvakatondomira kana kubasa chaiko handisi kuenda. Tinotengesa handisi kuenda ndakatongogara because hapana musikana anosara nevana. Alright. Apo baba ndatomboenda kuningirikini kumapurisa nhasi. Varingoriko varatidzawo kuti hazvisi kuita kwavari. Ko zvirunzi chiko vari kumirira kuendawo koti. Apo koti yacho yanzi tikangopedza kaholiday kakaka kwavanoenda. Alright. Aiwa kasi musanyanya zvidye mwoyo zvenyu nekuti isi tiripo tinobatsira vana vanga tambure isu iripo vafundisi. Chese chamashaya munongouya ndinokwanisa kukubatsirai. Vana vangafe nenzara chokwadi tiripo. Vana vangafe nenzara zvingaitika izvozvo. Mufundisi mangoramba zvenyu sadza asi sadza ranga richinaka here. Ndaramba here ndati mongondibikira wakarangurira ndakanyatsoningira handakuramba. Sadza ndikurida moti ndingarambe sadza chokwadi. Asi munoziva chii maibenya benya. Pane kanyaya kandaida kuti mbotaura. Saka ndifunga kuti vanaka kuti tinganyaya yacho inotoda vana vasina. Maybe takurai maplates mubva maenda nani namunhu panditi munongonofanorara pamubhedha ndiri kuya. Takurai maplates. Siya Jack amvura siya ndinozomwa. Kanyaya kacho kadiki zvako haisi nyaya hombe asi munongoziva kuti nesituation yamari inotoda baba chaivo kuti vaita se vanga varipo vanokwanisa kureplace chi vabenya penya. Saka ndandichiti munhu waMwari mukaramba muchindinamatira sezvandakauya pamba zve mukandibatsira zvinogona kuita kuti vakurumidze vaita sei vabuda kunyange pandatoenda ikoko ndatovaudza kuti muri kunamata. Kunamata toita kuchechi maibenya penya apa ndava neimwe nyaya yekuti tisolve situation kusvika baba vadzoka. Sikurapa ndinyatsokudza kanyaya kacho. Kanyaya kacho kandonyatsoda ndiri padhuze nekuti ndikange ndiri kureka hamunyatsonzwi. Ini ndandafunga kuti ini ndongoita ndoreplace vabenya penya sezvasipo kudai. Aiwa zvinobuda. Imi munoziva kuti pane inonzi the perfect will of God then kozoita inonzi the compromised will of God but ndikuona yenyu situation yenyu navabenya penya ikai Mwari wangu asingadi ende kujairi koko haina handifungi kana wakadzoka here munoti vanodzoka here koko chatombosiva ini ipapo manje saka masipo kudai inini ndinofanira kuti ndinofanira kuti asamusha panapa zvese zvamuri kuda kana muchida nyama kana muchida mavheji kana muchida hupfu ndinosaplaya pano. Asiwo baba amevhi vakatombozvitaura mumusisiwo kuti koi ndo vakatenga here. Aiwa kachitenga ubasa. Ndimavatenga ubasa. Ndandiri kuti zvangu baba amevhi aitombozvitaura kuti hanzi matarisiro aunoita mufundisi nematarisiro avanokuita. Saka manje munomuti karamba takagara soka hazvizonatsobuda mushe saka hatikwanisa kupinda umo. Handei kupedza panotungamira zviri ndotera dzimomo.
blood clot. Kill you, boy. Dead. Dead. Dead, man. You dead. Oh. Dead, man. You dead. Yeah, you got blood clot, man. You dead. You boy man. Mari kamja. Mari sanga tabu mumijeni na duni dada. Waize. Tongo dira. Stop genza ne gari. Hapa nari ko please. Una donda. Money. Everybody looking for money. Serious business, no funny. Kutaka mukaka honey. Money. Everybody looking for money. Serious business, no funny. Kutaka mukaka honey. Isheva no besa panushanda vega. Hakuna chino uyecheka. Mungu mana inombodo na kubenga patuka ita. Nothing big for you. I'm sure you can handle it. Can I see the package? This girl. You know, as we are the big man in town. This now. girl named Spirit. We are the big man. You know me, Kalito. She's the witness. I run this town. I want her run dead. This ghetto. I want her dead. This is my home. You get her? You see this one? I want her here. Can I see? Yeah. By tomorrow, she's supposed to be here. Ndawena kuguka wewe mpesa msindo. Ubosh. Yo, mnyaza hizo kule kule. Wewe kule pa hospital. Sasa koko gare nyako. Koko ndimukuzanya ngitabonzo ngizanzane bani mbo. Ngatibatsele kusimbisa nyeli. Aichokwadi mwana. Shamari. Nini saro itara kwa ndaumenda wala. Ora daibite tayarikuita tazama expression. Saka kugumuka tibatsirwe ninyaya true investigator yemusikana anoshanda kwa penya. Anonzi Spiwe anza akabafoni. Spiwe ana kubafoni mwanangu. Asi kuti zimurume riya pandakangosvika ipeka tinoti mwananga akagarira tsona. Ushura remunhu. Kuti basa rikuri pamwana wedu. Sikana basa. Sure. Mwanangu. Shukuru kuchungu mkwasha itacha. Saka nyaya yekunzi kubafoni yakazwa yakuno. Una chakadaro chakaitika. Ane aide pamwana. Murume acho iri penye. Patakapinda sokupinda chitu kuya kuzobvunzwa ne. Ziso kutodai kuti we utasamsikana basa. Saka nyaya iyi ndechokwadi because patobva kuya mumwe wekuchechi kwawo waanonamata naye pastor. Achotaura kuti ite murume uya anodhakwa anoba kwese kwaanenge ari anokupara dzimhosva asi munhu anotogarisika naye eshiwa kumharasa achingomuvhundutsira saka ndingatovhundutsira mukadzi wake futi because ndapata mukadzi wacho aitira dzakakutya ari muno zvakaoma saka getete munyudze murume nekuti mukamusiyaka anamba chienderera imugogo maita basa chiende zvenyukumba hamunochengeta vasukuru maita basa mazotibatsira yake norema Yeah. $1 million man. Stuff man. Every day Maxine with a wake up now. Makatuna cheko fund your pick up. Pinda tuna sika pana to chalingo mano. Hustle like a Buddha the kitten not a pick up. Money. Everybody looking for money. Serious business, no funny. Kutaka mukaka honey. Money. Everybody looking for money. Serious business, no funny. Kutaka mukaka honey. Boss? Yeah. Balancing. I don't want this to trace back to me. Pedzemu mukade mtemu ajigiwe ni makaru. Boost. Respect that. Yes, I am. Mafia. Amuna kuti chitini. Instead kuti tipfudze munhu. Tona kumtengesa kwakwe kwaidiwa head kwakwe. Kunyepere boss. Yeah. Boss, what do you think? Yeah. Boss is always the jackpot. Teta 2 million kap.
Saka tikanobatanidza neyeye tikapinda mu4 million which means kuti tinyazokwana kushare. Yeah, good deal. Definitely. Maji. Saka imi makumana chengeta ichi munhu uyu afane kubuda umu. Handiti. Zvanga tichingomubata chete twatapinza chi. Twatapinza bwana. Handiti. Yes boss. Izvere. Yes boss. Boy. Bolato mdad. Saka munhu ngasabuda handiti. Ndiye ndinzwa tunyaya tunyaya. Oh bo. Unozi chikafu chandaichidyawo. Achiti kana unozi kana wandira mumbupo kana nenyama unozi aiwa zvizvodi. Da nyama yeuri musungwa nayo. Aiwa. Apa pewe wacho musi waiuya, musi waida kuti ndifire kakatu. Iwe ndio unoda kusimba chamo. Usaita chibaunza chanyika. Ngati ndofira kawo. Aya enda utende zveshuwa. Nerugare rwenda shuwa runoruma atendi zvakaita kuri. Chipapo. Dai ndisina kupa officer Bemba mari dai uri wakamira pa wakamira. Ndakataura nawo. Dai ndisina kuvapa mari ndakangotiza ndakaenda. Dai zvezvi kuita se. Aiwa apa wakagona. Saka munhu ngaatendewo. Aiwa ndozvinoita kuti tinonatsa kuti ndimukadzi ka. Madam boss Apo zviri zvariri kundiita so tonzwa kudzungu zvangu musoro wangu uri kutotema. Aiwa sabindi tonenza ndofunga kusvika kompaka tomboda sada machips zvinyama nyama. Zvino mari yacho iri kupiko. Muri kubva kubasa here baba Mefi? Asi hauna kuzviita here? Kuita chiwo. Hauna kurepa here? Kurepa aniko? Azosabvunzika kuti aniko wakutoita kunge takutotaura nyaya musingazivi papa. Unoziya ka. Ndakatoshaya kuti Spiwo zvaakanditira ndizvo here. Kwese kuti ndichapa ndakatonyara kana kuti nyaya dzacho dzakabatanidzwa papi papo. Handakabva ndazvishaya. Pamwe une zvawakaita? Hapana kana zvandakamboita ini. Hapana. Nekakuzembera kaaita pamasofa. Iwe munhu aingu ndaikotiwo munhu ataingogara naye. Kuti zvoti ndingabva ndati ndingarepu. Spiwo papa akati. Usiye kumuona akarara pasofa zvese izvi zviri panze izvi. Ndikati ndaivemo here dadi. Ndaivemo here. Ziva kuti muchadzoka. Handiti ndaidzoka newe. Manga akateya munhu wake baba Mevi. Ana mai Mevi. Newe. Ati ichazova nhorondo tichataura hedu. Aiwa but uri kusimba. Tadzinei zvangu kusimba. Handichambozvinzwisisi. Simba kwako kuchiri kwega uku. Kana ikaita kamimba zvakaipeya ndi baba waripo. Mimba iyi. Iwe nenguva yese yandakagara plus gaya ndakaenda kauko tiri kumafasting pamutsanyu zati taitsanya zvese ka. Ndosaka makazorepa. Kurepa chi mana mai Mevi usandidaro unozi. Zvino kana iwe mukadzi wangu chaiwo wangu nditi ndakarepa watimuka kana vanhu vanozoti. Newewo here newewo. Kunge wani kutonditi ndingogona kunge ndaita mimba imwe yamutsvene wani. Zviri kubora chabeka Kudeiko? Yondifugidzo. Hayi usanethe. Iyo. Ndingambokhudza phaya besithene naso. Hayiwe, imosha yakho. Asimkhulu njani? Hayiwe, khulu njani? Ndiwayindifurira. Sikona ufuna nomwana ndikutokela se. Wayindifurira ngafuna nomwana ndikutokela se. Usandivayirile nasi. Lorraine, ntorwa mvura. Inondikareka.
Sandaruka nayi Lorraine. Una ndikurwara nayi Lorraine toro mvura. Lisa, ndine zvangu zvitondinetsa wewe unotanga kuharamba. Nayi mnin'ina wangu Lorraine. Chii chocho? Unochiita chii pano? Chii chipepa ichi chandakabata ichi? Chiri kutaura kuti chii? Ukurwara nei? Uri kutadza kuita zvakaita mnin'ina wako ndaikuudza. Unoda kuti ndikuita sei mwana iwe? Wandiuraya wandipedza chokwadi. Chokwadi sekaurema wafa. Taitosekawo zvekumwe kunze uku. Ndaomerwe ndapererwa. Usandibati ndisi. Waitadza kutedzera mnin'ina wako ndichikuudza. Sorry mama. Kutadza kuita unhu wemnin'ina wako uyu. Chii chawandiitira ichi pachipepa apa? Chii? Kuya woviga chipepa mubhegi. Wakatadzera mwanangu kuteerera kuita semnin'ina wako. Pinda kumba mwanangu. Sorry amai. Sorry. Kutadza kuita semwanangu. Sorry amai. Sorry. Wandigumbura mwanangu. Hey mama. Handichatokudi pano. Sorry. Kubve pano. Hey amai. Mama kudara zvenya siwanyenyu ane mimba. Ane mimba amai. Iwe ndiwe ukutozvifikisa zvamunoimba kukwaya sisi apa kavhareji yemafesi munenge bhusta mupesi munogara bhaibheri ndimo mune mapiritsi ekubvisa nhumbu makambodzingwa pamba maita pamuviri 2 manzi ikadhisapiya nhumbu chikona mombe vari mhiri kwawenje vana vafane nyota vanoda donhwe tiri pano vasekuru tarirai vasekuru vana vatambura chikona mombe tarirai vana venyu ava nazvino vari kutambura vari kudzungaira zvinotodiko tiri pano tiri kuchema chikona mombe titarirai vana ndaona nyana chisikana chiri kuuyapo chiri kudzungaira kwachinobva kune dope svika zvako muzukuru ndakuona watambura nguva yakareba Svike vasekuru. Svika hako muzukuru wangu svika. Pane vari kurwisana neropa rangu asekuru. Ndagara ndazviona muzukuru wangu. Ndinotenda asekuru. Pane varida kundiuraya asekuru. Kuuya kwandaita pano ndaita zvekutotiza asekuru. Ndagara ndazviona muzukuru. Haiwa ndinotenda asekuru. Zvino pano ndipo patinozvipedza pano. Ndatenda asekuru. Zvinobva zvapera pano muzukuru. Ndatenda asekuru. Isu tinodzi vana chikona mombe. Ndinotenda asekuru. Hapana chinokona pano patiri pano. Ndinotenda asekuru. Ndatenda muzukuru wangu. Asi mupurisa ari kundinetsa sekuru wemaone ndida kuti afe ini. Ndazviona anoda kuzorodzwa muzukuru wangu. Ndinotenda asekuru. Anoda kuzorodzwa, anoda kunetsana newe kuti zvidii. Tarira muzukuru wangu, asi ndiye here Bhemba uyu ari kubuda uso hwake uyu. Ndiye chaiye asekuru. Zvino atamba. Ndiye chaiye. Pasina mvura muzukuru. Ngafe nhasi chaiye asekuru. Pano ndo pazvinoperera muzukuru wangu, wagona wauya pano iwe. Ndinotenda asekuru. Wanga wagara watononoka. Ndinotenda asekuru. Atenda chirega tipedze basa naye Bhemba uyu. Pira banga iri muzukuru. Kuti zvipedzisere wega una Bhemba tafana kuti afe nhasi. Asekuru madi kungoti muite murimi. Iwe ndiwe unofanira kuzviita kuti tibva tapedza basa racho nhasi zuva ranhasi. Ndinotenda asekuru. Tiri vana chikona mombe isu, tiri vana chikona mombe. Hapana chinotinetsa isu. Ndinotenda asekuru. Asi sandiyega asekuru. Kana paine vamwe muzukuru, pano ndo patinopedza zvese pano. Baba vekumba kwandaishanda asekuru vakaramba kundida asekuru. Kundishungurudza asekuru, kundiwisira pasi.
Zvino vasekuruka vanenge vachida shuka kubva kwakune muzukuru. Zvino kana zvadaro kashuka haichauyi kwatiri kuno vanoti kuona mombe. Ichokwadi ichocho asekuru. Hapana chinokona muzukuru wangu. Ichokwadi ichocho asekuru. Zvese tinozviita pano. Iye asekuru handisi kuda kuti afe iye asekuru. Taura zviri pamwoyo pako, nhuna dziri pamwoyo pako muzukuru. Da kuti arwadziwe. Da kuti arwadziwe iye da kuti apenga asekuru. Apenge kupenga chaiko asekuru iye. Taura zvese zviri pamwoyo muzukuru tinogadzirisa pano. Kundishungurudza nemukadzi wake inini, kundishungurudza nemukadzi wake inini. Zvino pano muzukuru isatidi vazukuru vedu vanotambudzwa. Ndotenda asekuru. Muri vana, muri vazukuru vachikona mombe. Ndinotenda asekuru. Mama yakuzochema pano pana sekuru. Ndinotenda asekuru. Zvese zvakugadziriswa pano. Ndatenda asekuru. Vatamba nematope pasina mvura. Ndatenda asekuru. Maijunguli wacho wewe. Kunoita seko kuzovaka tuziva. Aiwa ndifundisi man maijunguli ndevakagara. Iwe muvhuri twafana tutogona kuita uruzona. Mukooneka ne? Ndokutorara kani. Mukooneka. Ndozvinoita kwa mapasta enyama zona. Dauti aparadzwe murume asekuru. Ye Dorothan uyu. Dauti apenga asekuru. Ndiye ari kukunetsa Dorothan. Ndiye chaiye Jonathan asekuru. Oh Jonathan uyu muzukuru. Tambira Jonathan uyu. Tambira. Ubva wapedza basa naye zora nhasi. Notenda asekuru. Masvika so. Hatinogona. Mwanaka. Hapana spiwe. Imi pafirija hapana chini. Iwe usikone spiwe ru. Hakuna spiwe. Iwe spiwe hapana kapezi. Una spiwe hapo yakani. Hakuna. Ndukucha. Iwe. Ndukucha. Kona kamuka na imba bambe binai. Ndukucha kani. Hey. Ndukucha kani. Shani mashunda na hiyo. Iwe. Bambe bichiko na iwe chiko. Kimi kamera. Chiko. Aiwa ndinotenda asekuru. Ndinotenda. Chiri chitsawa makwati asekuru muzukuru. Ewe asekuru. Ndinotenda nebasa ramaitaira asekuru. Aiwa uchitendera muzukuru. Ndatenda hangu asekuru. Muzukuru. Asekuru. Gwatira ndakupa iro. Pese paunofamba pese. Unofana kuwa winaro usarisiye. Ndotenda asekuru. Mishonga yangu yandienda kupa iyo haisiwi. Ndatenda asekuru. Wakangoisiya chete. Unenge wakanganisa mhiko dzatinge tawirirana pano muzukuru. Ndatenda asekuru. Chengetedza mhiko yanda kupa iyo. Ndatenda asekuru. Saka ndingachienda hangu asekuru. Aiwa uchienda hako zvino kana wabva pano usacheuke pawabva pano muzukuru. Kusvika usvike kumba usacheuka. Ndinotenda asekuru. Ndatenda muzukuru. Ndatenda asekuru. Utani uyu wazvimbomixa iwe ndiwe ukutozvifikisa zvamunoremba kwakwaya sisi apa kavhareji yemafesi munenge bhusta mupesi munogara paiperi imo mune mapiritsi ekubvisa nhumbu makambodzinga pamba maita pamuviri 2 months ikadhisafiya nhumbu
Who that calling? Hello? Hey, Wagwan baby. Khalito, Khalito is good, Khalito is good, is bad. ndiri pagedhi bay iwe unditambire. Nah, yeah. What? Ukuti chiko yo? You can't just show up here. It's dangerous. Yeah. Nah, you can't come at my place without a notice. I have to call you first. I have to come pick you up. Ukuti undivhairira apa ukandizadza futi chirwere. Iwe, uye pagedhi. Unoto ndivhairira izvozvi apa ukandizadza futi chirwere ndanzwa nekukosora. TB, AIDS, zvese. Unoto ndivhairira. If you want to see Khalito, you have to book. I will come pick you up. Iwe, hapana kana kokuenda ndatodzingwa kumba izvozvi namama. Vatondidzinga visina dhedhi vakuvava. Iwe, chitokasika sha, ndanzwa. Utondinzwa izvozvi ndikukosora apa ndikutonhorwa. Kasika sha Khalito. Do you know me, babe? Do you know me? Okay. I'm coming there. Yeah, we'll be there in a few minutes. Wait for me there. Alright, wakuya. Who you with? Are you alone? Okay, if you're alone, wait for me now. Your boy Khalito is coming there. Yeah, queen. Love you, respect that. Alright, ndakakumirira kasika sha. Rinonyenga rinotenga pizza kokutyei, rozotenga maputira todiwa kokutyei, rinenge ratowana zvarinoda, rinenge ratochachura nyama mpoto. Futi sadza. Sadza yangu. Rinenge ratowana zvarinoda, rinenge ratochachura Yatara! Ndakuona! Jaram! Tatambohwanda zvako! Tatambohwanda zvako! Unikwanire wazvinzwa? Hakuna zvakadaro! Chi? Wakutiza! Kutiza chi? Wakutiza kamabasa ako! Mabasa angu api? Aya! Iwe sauroti wo. Man of God. Alright. Man of God. Fire chi. Chi. Yati sauroti ka wani kana kwa papa. Ndo kaita zinumbure kure rakakura kudai. Ukaitei? Ai ndani mafanizi. Apana kana mafanizi. Iwe unozati ndichikufonera usingadayire phone. Tera unzwe. Sanditi rasha. Kana. Iwe unozati zvinoita kuti cheche yangu iparire. Azvakana basa kana ungosikana iwe ukanozoti cheche yako inoparara. Ungosikafana kuita zvakadai. Iwewe ungagare kusika enedza ya ama manzi mangana. Ungosingadayire phone yangu usingawanike. Adzidzana ni manzeredzi. Wangosingandiwanike, wangosingakonse kuya kucheche. Ndave kucheche sei nakadai? Yes? Manje nasi hakuna izvozvo. Hada. Awona ne. Kenda tesi. Meke ndikutera ikoko. kufoni munogara paiperi ndimo zvima munogarisa mapono mukoma vangu chegumi amusati mabhisa asi muwana mari yekukecha mukoma vangu vasikana muri kuchita asi chokwadi yachivigwe nejecha mukoma vangu niyo ingagare muzai asi ichakwana nguva yaichahecha mukoma vangu. You're looking good today. You're looking fresh. You are looking super big like you're coming from heaven. Yeah, babe. Do you know me? Khalito. Yeah, we are the bad man in town. You know that? Zini, and you know that you are my favorite. You are the best of all. No one can match you. Understand that? Okay. You know what? Where are you going now? To the base. You're going to the base.
kunani ku-BS? Bosi afile All of them. Bandituma ni-order zawo anze sizombodakwa. Oh, bakumbodakwa chi. Okay, you know what? You see this bombo class, what they did? Wakasiya munhu uya achibuda anondispiwe. You understand that? And that's very dangerous. Our information have leaked and we are under attack. Detective Bomba wakatondiudza kuti we are under investigation na Detective Chinovava, so we are in trouble. So you know what? Me and you to be safe. You understand that? We have to run away. We have to go overseas now. We have to go overseas today now. You understand me? You feel me? So we are going to poison all this bombo class. Because if we don't kill them, they are going to kill us. You are afraid, Water? If you are afraid, you are also going to die. Do you want to die? I'm going to kill you. To kill me? I'm going to kill you. I'm going to kill all this bombo class because now you have the information, so you cannot run away. Nah. Feel me? You are going to take 1 million of the deal and I will take the other million. Deal? Deal or no deal? And then we are going to go to Dubai and you do some shopping, understand me? So let's do it. You have to behave normal, girl. If you mess this up, you are dead. You are a dead man. Yeah, you have to act normal. I want evidence. You get evidence, but are we good? Keep that smiling on your face, girl. Keep that smile on your face, Dwata. Hey, Dwata. What's up with your deal? Are they dead now? Are they dead now? Are they dead now? All of them. Are you for you? Yeah, I think can't just have no one okay, now, so you have to take the money, you have to take the mullah, and then we have to hit the road. You understand me? You have to pack your things now. Yes, and this was the way you are behaving now. You see, because I told you that if you are dealing with Kalito, you are not supposed to be afraid. You understand me? Because if you behave like Beat, girl, if you behave like Beat, you know that there are consequences for that. You understand me? I'm not playing games with you. Okay, now 7, girl. You have to pack your things now. Detective Shinoa is on our back. He's barking like a dog. And we have to run away. Today, you understand me? Blood clots. Bombo clots. You think I will share my spells with you, little girl? We are crazy now. Uchundo tunotoita manje kuvadzisa moto. Mimi tinonge tungani totogogo. Nani tingokontinua that tinonga izvo kuti tazopedza kuzvinonga. Atiwombedza tozvinisa manje. Nani tingounganidza kana. Kokuenda kubikwa. Mwana uitone utsireti. Gogo kune bhutsu kunoko. Iwe. Usanhongerere bhutsu dzemusango idzo. Yakanaka. One bhutsu unoidi. Imwe yacho gogo itu. Ndati nezvemusango hazvinhongwe. Iwe, ngatiite zveunhu zvatafambira kuno. Ni Zambia imgogo imi. Zambia. Ndilisa. Saka kana takutoenda tetotombodzika takadaiwo. Vari kuwanika kupiwo? Vari kungotenderera musina wakambowanikwa kumashops uko. Saka
saka ndokateta kutonotarisa ikoko. Pachini munhu waMwari. Ndiri kushamisika. Inda aiwa tinovaona baba musachike zvenyu. Tinonovaona ikoko kwacho kwavakaonekwa nesu. Ndiri kuratidzwa pamberi penyu. Kuti tichavashaya? Nezvepamuviri. Pane zita riri kungouya musoro mangu anzi Joramu kudii. Munhu waMwari. Ngatimbotsvagai baba, iyoyo inyaya yakarebesa. Aiwa tinovaona. Singoti chete gumbo rangu inini iri rinene. Riri kundibata. Ndofunga pamuviri zvinoita. Today mama muchinasovaziva baba ndaitodzokera hangu kumba uko. Ndinoda kai mwepo ndinara watsvaga ndega. Ivo varapa. Ndati watsvaga nguva yose. Hawasa watorarira. Baba Mevi. Baba Mevi. Ndiye Joramu. Ayo, anonzi Jonathan. Ndiwani kwewe? Ndiwani wewe? Oya! Daikuti sekuru wangu. Ndiwani wewe? Oya! Sekuru wangu afazia. Ndiwani taura zako. Spiwe ndiani? Tinomunamatira nezita raJesu. Spiwe out. Go back to sender. Nezita raJesu, amen. Mwari maita yenyu. Chachiri chihombe chachiri pana baba. Anombonzi Spiwe ndiani? Musikana aishanda kumba chisumukai baba Amiri. Ndikuite? Musabviseka baba Amiri. Aiwa, watu right. Ande ikumba. Ndikupa. Money. See everybody looking for money. Serious business, no funny. Kuchaga mukaka one honey. Ishe vanobvesa panoshanda vega, hakuna chinhu chinouya Hungumana inombodona kudenga, patokaita aito unosafa wega. Kanga business unoguma wakudenga, waita pekeswa unoda wakutenga. Unyope unoguma wakuvenga, saka muupenyu usambofa wakasarenda. Shanda, ndima, badza, chito, kanda. Chengeta mukadzi nevana, chito buda tekita ndiwe baba. Ungave windi pamushika, ungave venda pamusika. Pakushenda hapa nidusika. Kumbana. Nera kumbana. Detective Chinowa requesting Agent Becca free. Money. See everybody looking for money. Serious business. Saka jambo gwatokuzorwa sereri bebe wakapizwa chakwa kwapa gwatirovhura munhu ngebhuku wanyanyira Vaiti vakagara panapa vane tiri manzi
dzevanu nyekurima pasiri pakwe akabvizwa musoro mtara yemushurugu shamwari akadatobvisa musoro wemunhu anhu asaenda kaubasa vazviyezwa asadaro mufundisi zvinorwadza zvorwadza vaende ivaenda wafana vasimbisa bozi nandafakapo aiwa ndataenda watoda musoro wenyu aiwa angachiro musoro cheo kana zibanga remaone maparira angachita basaba aiwa panhari thank you apa masimbisa wingirira ndandaparara fundisa kwachafa nhasi aiwa ndandaparara mafundisi mimi chokwadi makatorima mundo wemunhu kupiko tingarime minda yakadai here fundisi indinofundisi yaanoita zvinhu zvamwari handiite zvinhu zvakadai izvi kungoku vanhu vanotinyepera iminoti tingaite zvinhu zvakadai here muchafira mahara but ndikutoonaka kuti bozi vanhu vanogona kudzoka kapa saka ini nditofunga kuti togona kutobuda chaiko nhasi maneri kutorowa pasi chaiko asi mimi vakanguva yachiti munongataura kuti mufundisi takatopedzera kwaona kudhara nekuti mimi mukaita zvokuti abaka ndimicho mukapondwa pano saka mufunga kuzoti mufundisi vakarova pasi ende ini takutorova pasi handichabatiki pano masimbisa zvamuri imi vakuru vechechi komayouth ndiyani achavaisa mugwara munozokwanisa here kuvatsiura imi muchifambira nemusango kudhara tasvika kumba takasvika kumba mwanangu ude magwavha vatonotema ure vafu Oh, hi. Oh, babe, I'm not feeling well. I won't make it. Oh, please don't come. Don't come. Okay. Okay, bye. I love you. Hello? Guys, be fast. Can I try to come back again? I can't see her night. So, boy, I'm going to come up again to say, I shouldn't what? Sanjay. Magadia. Tipo Magadia. Finishing one shanga than good sister. I told her, I'm just showing my sister and so Maya. Never mind, they took a course of some guitars, and then I realized it one day. So, now I go to Yakuti. I've been a cucumber politely. Wakumana upon a pie. I know see I will put them busy. What was see? You are so like put matona and Nina Nina event, and Daganamon one Nakatumunjambi. My sister died when I was 16. She was HIV positive. And then Tagazuta Mwana Mukona. So Antona Pekukara, I started for myself. Antona Ganzotombe. What I know when I went. It's a great. Regret. I'm sorry. Ko baba wake walivi? Baba wake akashaya. Saka pa mnakana chikubata kumba. Antoni nakana. Ndasotsvaga ndatomutemberawo magwavha ndatoona mutsira. I thank God ndatomaona mutsira because baba sina mwari ndanga sikatombotya anga sikatomboona chitodya masikatanani. Okay, anyway, thank you. Thank you for the advice. Thank you very much. Mfunge nyuka. Ndakachura sikawo.
Thank you a lot. Mwari ngakukomborerei. Akuwedzerei pamuna vepapo. Don't worry. Zvinoita ndika. Okay. So kucheche munopinda kupi? Kupinda backside. Okay. I think chetomboshanyawo ikoko. Unopindwa Sunday? Yeah. Nguwai? Kumata kuma 8. 8. Kupera nenguwai? Zipera kuma 2. Okay. Saka ndikutozibata. Hello? Shosho ungandibvunza kuti kupi zvineinewo? Shamwari. Kana ndazoda time yekuzokura ndichakudza. Nakupambeta ma-family matters. Iwe, asune. Okay, ndokufuna ndadzoka handisika. Soda kundiendera kumberi unge uri ndiwe mai. Uri mai vangu here? Okay, kana zvakubowa regedza. Shit. Okay. Matondibatsira sister. Ndiye angatifonei. Matogona matondudza. Saka pamakwenda kupa. Papa, ndachikuenda pamufundisi. Kupamufundisi. Saka kumba kwangu ndiko ukuku futi. Saka ameno kuti sezvo mati mwana nenzara. Ameno kuti mungaikwanisire kuti tinde kumba kwangu ndinokuku. Nanangobika. Munobatsira mwana. Ande. Basa, Ndakudai. Kokanake. Jonathan! Jonathan, yes! Jonathan! chingandiwira atendere rutsoka rwangu izvetsemuke izvazvigone akandikomberedza nezvowa rwake hakuna kana chingandiwira atendere rutsoka rwangu izvetsemuke izvazvigone Mwari
nengoni dzake zvinogara neni mazuva